Ndinokuchingamidza zvekare muzara naZimbabwe ndemboti muri watsvaina kwese kwamuri kumatimu nanyika yese yeZimbabwe tadzoka zvekare nenhau dziri kupisa kubva muzvivhitivhiti zvenyika zvakasiyana-siyana uyezve mumachannels aya ari kutrenda ari kutaura nhau dzakati one day muzara nhasi, asi tine nhau yataona iri kunyanya kutaurika kumachannels akawanda-wanda yatiti munofanira kunge muchiziva muzara nhasi inhau ye2028 elections ne2030 yava Mnangagwa yava Idi Mnangagwa. Apa zviri kunzi 2028 elections, ma-elections emuna 2028 ari kunzi iwo ari kuenderera mberi, ende uyezve 2030 for Mnangagwa zviri kunzi zviri kuenderera mberi. Pazobvunzwa mubvunzo maine vazhinji zvinzi saka apa ZANU-PF iri kuvafambisa sei, nenyaya yekuti 2028 vari kuti zviri kunzi izvo munhu achazenge achita achirana as ZANU-PF president vanenge vari vachiwenga, asi hatizoziva kuti zvinezenge zvazomira sei maererano nezvatiri kuona zvatiri kutambira muzuva ranhasi. Zviri kubva kuzvivhitivhiti zviri kubva also mukatikati meZANU-PF pari kuti 2028 vachiwenga ndivo vanenge vachiparura vanenge vari mutungamiriri uyo anenge akamirira ZANU-PF vanenge vachikontesta muna 2028, nenyaya yekuti isusu tanga tafungidzira kuti bumbiro romutemo riri kutaura kuti iro Mnangagwa anosvika muna 2030, saka muna 2028 hamusina maelections. Pari zvino hapasati manyatsotaurwa kuti 2028 hapana maelection, pakangonzi pane extension yeterm. So extension yeterm hatisi kuziva kuti inenge yakamira sei, nenyaya yekuti Mnangagwa iye pacho zvake hasaita agreed nekuti iye maelections haasi kusiya basa muna 2028. So inhau yekubatana kumeso hatisi kuziva zvinhu zvese zvakamira sei, asi panhaurwa iyi I think Mnangagwa arida kunge achisiya basa muna 2028, asi nhau iripo ndeyekuti haasida kusiya vachiwenga vari mutungamiriri, arida kuti pazenge pane mumwe mutungamiriri asiri vachiwenga. Ndisaka tiri kuona apa paita nhaurwa mbiri zvokubuda mubato reZANU-PF. Tine nhaurwa iyo yaZiyambi paakachinja bumbiro romutemo achiti iye 2030 ndo pachazenge pachiburuka vaMnangagwa achiti mu2028 hapana kutaura kunzi hapana maelections, asi nemataurwa akaitwa mugwaro zvikuratidza kuti 2028 panenge pasina maelection, asi the other faction yeZANU-PF iri kutaura kuti iyo muna 2028 mune mune maelections, zvireva kuti the other faction yeZANU-PF ichiri kushandisa bvumirano dziripo muna mutsamba or mubumbiro romutemo romuna 2028 vachiti ivo mutungamiriri wavo anenge achikondesa muna 2028 ndava vice president general Chiwenga. Saka tisingazivi kuti panozofamba sei ipapo tizotiziva kuti Mnangagwa anenge asvitswa 2028, tisingazivi kuti pane zvinhu paakuzoitwa sei kuti ZANU-PF izoti yakukambena futi of 2028 kuti izenge ine mutungamiriri vanhu vaive vachiwenga vari kutaurwa nezvavo, apa Mnangagwa iye achinzi anasvika muna 2030. Urongwa uyu hatisi kuziva kuti hwakamira sei, asi ivo neinside information yazviri kunzi izvo Mnangagwa anenge achaita 2030 yake the other faction kusvika kuna 2030, then tine the other faction iyo inova iri kuratidza kunzi inenge iri yakarerekera kuna side ravachiwenga, iri kunzi iyo vari kuti ivo muna 2028 munenge mune maelection ayo anenge ari leader weZANU-PF anenge ari General Varariro Chiwenga, vari kunzi ndivo anenge vari mutungamiriri anenge akamirira ZANU-PF. So maelections iwo vari kutaura kuti anenge ariko muna 2028, asi tiri kuonapo Ziyambi ane gwara rake, tsamba yake yari kutaura kuti Mnangagwa anenge aripo kusvika mu2030. Apa zvinoratidza kuti pane kakusawirira zvinoratidza kuti mukati meZANU-PF mune kusawirirana maererano nekugadzirwa kwebumbiro romutemo naZiyambi, so tisingazive kuti rinozotsigirwa oro nyika yacho inozosvika sei muna 2030 ine makakatano akadai. So zvavo zvekubatana kumeso oro zvavo zvekukanganisana seiwo zvavo zvekubatana chibharo mukati imomo
ndeyekuti bumbiro romutemo iri riri kuratidza kuti kubata chibharo kune vana vezimbabwe ende uyezve nekumamwe mamembers eZANU-PF asiri kutomboda kuti vange vachiita izvi ende uyezve vasiri kuda kuti Mnangagwa anga achiramba ari pachigaro kusvika muna 2030 vachiti bumbiro romutemo rinotaura pachena kuti iwo nyange munhu une zvausina kupedzisa sezvo zvirizvo zvinopuhwa naMnangagwa reason yekuda kusvika 2030 oro nemazvigananda nemasupporters ake zvokuti iye asvike 2030 ari kuti iye ada kupedzisa maprojekti aakatanga azirive kuti munhu kana uri mutungamiri dai ana Mugabe dai vanga vakatorambira pa vachitika vada kumbopedzisa marodhi aya akanga asina kupera vachiti vada kuzombopedzisa kana iyo parliament yakatangwa nana Mugabe kana mabhodha ese kunana Beitbridge kwese kwakatangwa nana Mugabe hazvina kutangwa naMnangagwa kai. So hatiziva kuti maprojekti arida kuti iye anga achitanga apedzisa ndeapi ari kudiwa naMnangagwa. Asi apa ndo makakatonwa aripo zviunzi izvo 2030 ndeya 2028 ndeya general 2028 ndeya general Chiwenga. Zviri kunzi izvo ED akanga achiri pachigaro asi mumwoyo menyika makanga mava nemubvunzo mukuru. Zvinogona kuita kuti Mnangagwa ave munhu wokuti anogona kusangana nenjodzi hombe ende uyezve kunyanya kubva kumilitary anogona kutorerwa chigaro nechisimba. Zviri kunzi 2030 ichauya asi ichauya inogona kuuya neropa especially vechidiki vari kunzi vari kupindira vechidiki vari kunzi vari kunyanya kutaura especially kumaorganization echiuto vachiti ivo vazhinji vari kutaura kuti bumbiro romutemo rakudhara ndiro rinenge richifanira kunge richishanda. Izvi zviri kubva mukati mumabarracks. Zviri kunzi 2028 haifanirwi kuputswa, inofanirwa kuve vachiwenga ndovanofanira kunge vachitungamira, zvichireva kuti mapato aya ari kutaura aya anofanira kunge ari mapato akarerekera anosapoti yekuti vachiwenga vange vachitonga oro vange vachitora utongi muna 2028 uyezve vange vachikontesta muna 2028 nemamwe opposition party. Chiwenga vari kuti ano chimiro chechisimba ende uyezve chimiro chekunge achigona kutungamira sezvo ari munhu akambotungamirira maorganization kumilitary ende kuzotungamirira military yose munyika yeZimbabwe. Military vakati ivo military masoja zvakangofanana nekutungamirira hurumende. So vachiwenga vanogona kutungamirira kuhurumende neungwaru ende uyezve neuchenjeri sezvo ari munhu akatungamirira organization ine simba zvakanyanya ende organization inoshanda nezvakasiyana siyana zvokuti ivo kutungamirira hurumende vanokwanisa kukugona pasina kana zvinokanganisika. Pari kunzi ipo Zimbabwe yava kuenda kupi kana zvinhu zvava kudai. So takuona pane mafaction kubva kuarmy ende uyezve nemuhurumende vamwe vari kuda kuti 2028 irambe iripo pachishandiswa old constitution. Saka panozoita sei pakaramba pane makakatona kadai. So tiri kuzoti ziyambi anogona kuforsa kuti zvisainwe into the law. Saka panozonge pakuita sway pachishandiswa pane new mutemo unonge uchimanikidzwa nemapurisa kuti vanhu you must comply nemacourts ende uyezve vamwe vachiri kunyanya kubhilivha nemuold webumbiro romutemo. Pachaita sei? Pachava nerugare here? Pachava nekuwirirana here? Oro anenge atomakwikwi akanyanya ekuti vanhu vanenge vakurowana, vanhu vanenge vasawira, enenge rangobopoto kusvika kana 2030 aisvikira. Asi toda kuti izvo 2028 bumbiro romutemo iro ringarambe richishanda, maelection ekusvika muna 2028 ange achiitwa ende uyezve pachikondo kwete zviro tiri kuona bumbiro romutemo iro riri kugadzirwa naMnangagwa. Avo ndotenda muZimbabwe ndoti muwana zora kanaka.